Ndakadanana naBrian. Idzai voice tinzwe. Ndakadanana naBrian kwenguva yakati rebei. Brian asina chokwadi chaaindiudza. Iye aindiudza kuti zvoni haana mukadzi. Saka takadanana ndikasvika pakubata pamuviri. Brian achingovanza. Ndobva ndazotanga kuzvitsvaka nekutanga kuita zvinhu zvisingachanzwisisiki. Anga asingachadzoki kumba. Aigona kuti akati ndakuenda kubasa aita anga asingachadzoki. Wondiudza kuti zvoni anga akazopinda mumba late. Pandaimubvunza kuti mukoma uri kupinda wamautaura kuti wakapinda late uri mumba mani. Zvikanzi iye aindiudza kuti zvoni mumba mabhudhi vangu. Nekuti aindiudza kuti anogara nabhudhi vake. Saka ndakasvika pamuti bhudhi vako vanenge vachikuvhurira door. Time yaunenge wapinda iwe uchiti wanenge wapinda namaiguru. Sei iko kumba kuri kuno. Tatosvika pakunetsana. Achiti zvinhu zvinoda kutsvaga izvo zvineinewo. Saka Brian anga kungovanza achingovanza zvinhu zvake zvose. Pandakazonyatsozviona ndane pamuviri ndanga kutsvaga Brian zvanga ndisingamuiti. Ndobva ndazoenda kumba kwamaiguru vake. Maiguru vake vakandiudza kuti zvoni Brian haasi panapa makuseni. Ndakangoti Brian haasi panapa ndikati saka ari kupi zvikanzi anongoti dzimwe dzenguva anorara kumba kwemuzukuru wake. Ndikati kumba kwemuzukuru wacho ndekupi? Ndobva vandiratidza pamba panogara Brian. Ndobva ndasvika apa ndanoka gedhi. Brian ndobva avhura keteni ndobva andiona. Haana kuvhura, haana kuvhura dhoo. Ndobva ndaramba ndichingonoka gedhi haana kuvhura. Ndobva ndaita zvekupinda mukati mugedhi ndobva ndanoka padhoo. Ndobva Brian abuda nedhoo rekuseri kwakutiza. Saka pandakamuona kubuda gedhi ndobva ndamhanya bva ndamubata. Ndikati ko Brian uri kutizei? Ndobva atanga kundirova. Ndobva atanga kundirova, akandirova, andirova ndobva atiza. Saka paakandirova ipapo ndakabva ndaenda kupolisi kunoripota. Ndanoripota kupolisi. Brian akatanga kundifonera achinditi zvoni waenda kunoripota kupolisi ndandisungiswe nehure. Ndikati ko nhasi wakundiudza kuti ndiri hure sei iwe ndivanzira kumashure kwese uchitaura mukati zvikanzi kunokuti mukadzi wangu wakaitsvaga. Ndikati aiwa inini haisi mhosva yangu ndandisiri kuziva kuti une mukadzi iwe waingondiudza kuti hauna mukadzi. Tichigara tose kumba uchingondiudza kuti hauna mukadzi saka zvemukadzi izvi ndandisiri kuzviziva. Brian ndobva atanga kutsvagwa nemapurisa ndobva avaudza kuti ari kurufu. Mapurisa akangomira saka paakazodzoka Brian akazouya kwandiri. Ndobva atanga kundikumbira ruregerero nekuti ndiri withdraw case ndinofanira withdraw case. Ndawithdraw case Brian akatanga futi kunzvenga nzvenga. Ofishi pacho paakandirova ipapo ndakatanga kurwara ndobva ndamuudza. Ndati Brian ndiri kurwara nyama dzangu hadzisi kuita zvakanaka. Akatanga kuti yena handirapisi hure. Hure handirirapisi. Ndakasvika pakuzvirapisa ndiri ndoga kusvika ndapora. Izvo zvaririwo izvi. Ndezvekuita muna November. Kutaura nenyaya manje. Ungabetserewo here kudai kuspecify chinonzi hure chinhu chakaita sei? Hamurizive. Mukadzi anorara nevarume vasina kumuroora ihure. Ndo definition yacho chaicho. Pamberi nemutemo wejenda mazuva yakubvira munorarwa asina kuwanana yaitsvikiti. Asi ari wrong manje. Vapedza here? Imapedza? Ipapo Brian aindivimbisa kuti akundiroora. Ende taito Aiwa, hatikapota toga, ndokufunda matopedza here? Brian wacho akateerera zviwe. Eh. Saka amai pamuda kunyanya kubatsirwa napo nedare ndepapi? Mati mauya kuno kudare. Chiindai papoint yenyu. Kuti ndauyawo kuno kudare mamutoda kuti mundibatsire nyaya yakati. Eh, taiwa iye kuti akanyepa kuti handina kunge ndakaroora. Eh, akakurovai akutsika tsika kuya kumba handizvo here? Eh, saka dare mati imimi tonangana nenyaya ipi? Nyaya yangu yakafamba mudare yakanaka. Brian akatanga kundiudza kuti zvose wanga uri mushandi wangu. Kuti imba yangu imire nekuti imba yangu yanga yakasheka. Saka wakashanda. Saka inini nyaya ndainyora panapa ndekuti nekushanda kwandakaita nekundidzosera kumashure kwaakaita. Ndaitoda kuti Brian andibhadhare. Akanditambisira nguva yangu. Achindivimbisa kuti ada kundiroora. Adaro akabva anditiza angondidhamba akandisiya ndisina kana pekutangira. Achiti zvoni iwewe wanga uri mushandi wangu wakashanda kuti imba yangu imire. Nekuti imba yangu kudanana nekwandakaita imba yangu yanga yakasvika. Saka iwe wakashanda unoshandi wangu. Mukadzi wangu zvamufanira. Saka kuti haachada here? Brian ari kuti haachada because akandibloka haachada kana kutaura neni kana kuita sei. Onumbu. Nhumbu akandirova ikai ndikaita miscarriage. Mama anenge akadii mugara nese? Tatane almost 5 months. Right, Brian. Eh, iwe wayo unoziva munhu ndokamutsvaka. Titaurire. Munhu ndomuziva, asi pane zvakawanda zvataurika zvisiri zvechokwadi. Kune zvimwewo zvechokwadi zvaataura. Vimbiso dzewanano dzakanga dziripo dzakasimba. Nekuti ndanga ndiri munhu anga ari muwanano anga ichivava, asi mukufamba kwenguva pane mafambiro akatanga kuita zvinhu andakazoona kuti hazvibatsiri kuti ndibude muwanano inovava ndopinda zvemune imwe inovava. Paataura chokwadi ndepekuti ndakamuvimbisa, ndamuvimbisa, ndobva tatotsvaga imba tose, tikatanga kugara tose, ndikatotengawo midziyo imwe yandakatenga imomo, rent ndichibhadhara. Pakuoma kwezvinhu iye aibatsirawo. Ipapo ndomutenda zvikuru. Pakazofira nyaya ndepekuti pandakamuintrodusa kuhanzvadzi yangu kuti a nekuda kwekuti imba yangu iyi haina kumira zvakanaka, uyu ndiye musikana wandasarudza kufambidzana naye ndigomuroora. Ndobva ndaisa tsindidzo yekuti zvinhu izvi zvimbomira kubudiswa pachena kusvika mudzimai wandani naye aenda, nekuti magariro atanga takuita anga ari pachena kuti munhu akuzoenda. Asi tsindidzo yayo haina kufamba zvakanaka. Nyaya yakabva yabuda ikazara kwese kubva kumusha kwatinobva. Yamira yakadaro, yakasvikawo munzeve dzekuyu, ikasvikawo futi munzeve dzemudzimai uya agara ariko kumba. Kusvika mudzimai agara ariko kumba aimboramba kundiitira mwana wechitatu aona kuti zano ringabudirira kutoita mwana wechitatu ndakanyarara. Paakaona pabati akabva asimudzira nyaya kuti koiwe ndonzwa nyaya yakadai, zviri kufamba sei? Ndobva ndamuonesa kuti ano iwewe ndiwakakonzera kuti kune nyaya dzakadai. Kune uyu yasvikawo, ndakabva ndamuudza ndozviya zvandaizama kuvanzira kuti iwewe ndichikudza mashoko ekuti chinhu ichi chauri kunyanya kutsvaga chekuti ndenge ndiripi, wanga usingafaniri kunyanya uchitsvaga pari zvino nokuti chinochengetedza iwewe neni. Ndoshona yandaitaura. Saka zvakabva zvajeka. Saka kugumbuka kwakaita dzimwe dzehama dzangu dzichiona sekuti ndarasa uyu, ndo dzakabva dzamuratidza pamba panogara umwe mudzimai. Saka paakasvika ini ndakarohwa nehana ndichiona achisvika. Ndamubvunza kuti ko pano wasvika sei? Akati ndakakuronda mafambiro ako. Ndobva ndaona kuti aa haisi nyaya yechokwadi. Nyaya ikasvika pakundikonanisa nehama, asi takazogara pasi ndobva tati toita sei sezvo izvi zviri izvo zviripo. Ndobva tabuda nechinhu chimwe chete chekuti a ndozvatovepo, uyu mudzimai ave nepamuviri pechitatu, uyu aripo ane pamuviri. Ndikataura shona yekuti kuhama dzangu uyu handigoni kumurasa nekuti akafanana nesando yatasanudza zen'e rangu. Handigoni kumuti, handigoni kuti sando haina basa nekuti zen'e ranaka. Iriwo zen'e iri, kureva mudzimai uyu wekutanga, ane vana, akutovara kuita mwana wetatu. Saka kuti ndiite sekungomurasa nenzira dzangu ini, zvakafanana kuti ndarasa vana vangu, nekuti munhu wandoziva asina imwe option yeupenyu kunze kwekungotora vana vangu vodzokera kumusha kwavo, kunozonofambiwa makilomita anosvika kana 10 kuti vana vaende kuchikoro. Saka ndaitarisa mativi ese. Ndobva uyo atanga kundipa pressure. Paatanga kundipa pressure ndikamuonesa kuti ini handigoni kurasa vana vangu. Iwe ukavapihwa izvozvo vari two umwe wechithree achizotevera unogona here kuzovachengeta? Akandipindura mhinduro yekuti vana vanongoda mai vavo kana vachiri vadiki. Ndikaona kuti aitaura chokwadi. Handidi kupedzera dare nguva, zvakawanda zvandaigona kutaura kana kwesvondo rose asi ndoda kungonanga pakahonyanya kunetsa kusvika umwe wangu uyu aone sekuti inini handichina basa naye. Taitogara tichingonetsana mumba asi chakanyanya kundirwadza pane zvinhu zviviri. Chekutanga tatenderana kuti takungogarisana takadaro tine hurongwa hwekuzovasanganisa madzimai aya kuti vazivane. Kune musi wandakatsvaga umwe wangu kubasa kwake ndobva ndamushaya. Ndikanomutsvaga kumba ndobva ndamushaya. Ndikatumira hama yake pedyo mwana wehanzvadzi yake kuti amutarise pamba ndobva amushaya. Zuva rotovira ndobva azowanikwa. Ndikamubvunza kuti wanga uripi akati andauya nemutauni kune rimwe bhucha ravo remutauni rekwaanoshanda. Kofoni akati foni yange yakadzima, network yaiveko, magetsi aiveko, chakadzimisa foni ndakachishaya kusvika ndatsvagawo. Ndo paita tsaona yekubva pamuviri. Saka inini ndakazoona kuti pamuviri apa panenge pasina kubva nenzira yaMwari, nemhaka yekuti munhu wangu ndamushaya panguva yandanga ndichimuda. Uyezve pamuviri pakabva kunyange vanhu vari kumusha chaiko vanovavarira kuti vasvikewo pachipatara vowana kubatsirika. Ko sei munhu abva pamuviri ari muno mutauni panhu pekuti anogona kungofamba kana kuendeswa nevamwe kana kwakuri kukundikana. Saka ndakazoita tsvakurudzo semunhu anga atozvipira kuti ave mudzimai wechipiri kuona kuti chii chingadaro chakaitika. Ndobva ndapinda mufoni make ndichitsvaga kuti zvangu ndanga ndichimushaya anga anani. Ndakazoenda kugallery ndikanoona imwe mhando yemapiritsi andisina kunzwisisa yakangokepchiwa ndobva munhu adhilita. Pamwe aiitira kuti kana zvazoshata panowanikwawo pekutangira nekuti mishonga inokuvadza dzimwe nguva. Saka ndakazoenda kunoti kana mafoto akadhilitiwa anoenda kuya ndobva ndanowana mapiritsi, ndobva ndaresecha kuti mapiritsi aya anoshandei. Ndikaona kuti mapiritsi aya anoshanda kuinjusa pamuviri. Ndobva ndatoziva kuti ndosaka munhu wangu anga asingabatiki. Zvadaro ini handina kuda kunangana naye nenyaya iyoyo semunhu anga ane marwadzo ekuti akazozvidiscover kuti inini ndine mudzimai. 1 2 anga achitoriwo nepain yekubva pamuviri kwacho. Ndobva ndazama kumuchengetedza zvinhu zvikatodzokedzana. Ndochekutanga chakandirwadza. Chechipiri ndichinopedza ndechekuti taiti tikaita setinotaudzana munhu aindidembera mukomana wake waaimbodanana naye. Mukomana uyu zveshuwa ino ndaona kuti munhu atove wangu. Ndakaona kuti hazvigoni kuti munhu wangu wandinopinda naye mujira rimwe chete arambe achifonerana nevamwe vanhu. Saka mukomana uyu ndakabva ndamuti amufonere amuudze kuti amire kudii kumufonera. Zveshuwa wakazviita. Asi dambudziko harina kuperera ipapo. Ndaiti ndikaenda kubasa ndikadzoka, pese pandaidzoka ndaiwana pachitori neumwe munhurume atoblokiwa, unoblokiwa makozi. Saka inini zvakangondinetsa kuti ko kana vanhu ava vachizopota vachiunblockiwa ndisipo vachimbotaurwa navo, ko zvo zvandodemberwa mukomana uyu, ko kana vanhu vakasangana havagoni here kuzongotangira pavakasiira? Ndatenda hangu mama. Saka iwewe mukadzi uyu uchamuda here? Mukadzi uyu Zvese zvawataura zvese izvi, mukadzi uyu uchamuda here? Mukadzi uyu handichamuda. Mazvinzwira amai? Chipanza ndichakudai. Sevanhu vakambogara vese mufanira kupanana kagupuro. Tsvakira gupuro. Mupe gupuro. Eh, mupei. Kwa nguva yacho kuti muramba. Rakawanda. Panogona kunge pane mufuta nerata rake rakabhenda anogona kungotora futi oenda unomugadzirira. Inotasanura because uyaratidza kuti ndokukoma. Ndopanobiti, mapanobita. Unoita chii shamwari? Moyo. Moyo. Muna mamoyo muno. Hanzi muna mamoyo. Chikotomupai makuti amai. Vatiti ah sokumboti. Jirara baba vatiti. Kwasha hanzi tete hanzi kubezera baba kwasha. Right, iyi tainzwisisa iyi yapera iyi. Amai hapasina chekuchabvunza kuti zvadii uyowo hapasina zvekuita toona kuti muchadii. Right, tokuita panhau yesando shamwari. Sando yashanda iwe zvinhu zvako zvaita pano beating zvanaka zviri manakira zvaita izvi. Sando iyi tongorasa iyi. Tichifamba murodi tongopotsera tobva taenda. Ndingati ini iro rata racho harina kutotasanukawo zvakanaka, kunotori nezvinetso zviripo. Aiwa, takuisira ipapa kuti igarwe nestaff. Tachirambidza vanhu tati staff inomunango. Ndo vanhu vacho ngochida. Aiwa, staff. Ndokwanisa kuwana 250 kunyange hayo ndisinganyatsokuihwisisa kuti mari iyi ndiyei. 250 here? Hapana pane panyatso. Tonzwisise. Vakozai mai kunozoite. Nhasi wandiramba. Nhasi wandiramba ndisina pekutangira. Waizviziva ndine mwana wakajera asi zvese zvinondinetsa kusvika pari zvino. Akandi zvese akandidzosesa kumashure ndakangogara izvozvo. Pane nhema dzakawanda dzarehwa pamberi pedare, nhema dzimwe dzekutoti hanzi handina pekutangira. Mai ava vari kushanda basa rakanaka kudarika kwacho kwavaive. Chakatoita kuti tisvike pakuti asiye titsvage pekugara inyaya yekuti kwaaitoshandira kwacho mari yanga isingabudi. Nanhasi mari yacho haina kutobuda kwaaishandira. Iko zvino vanoshanda pane rimwe gucha. Tanga tichitobatsirana zvatanga tichi pakurarama kwedu kuburikidza nebasa iroro rakazowanikwa. Ndikakumbirwa kunzi ndokumbira kuti ndiende kubasa, ini ndobva ndabvuma ndikati ha hapana chakaipa semunhu ajaira kushanda, saka handizivi. Saka uri kuti anofanira kuzvibhadhara here kugara kwaukaita naye nekuti ari kusevenza? Ah, handina kudaro. Ipapo ipapo point yako ndeyekuti kudii? Izvozvo ndoda kuzvisiyira kudaro. Dare ratonzwisise. Havana zvavataura. Iwe ukataura zvavataura, asi ndobva wabva kumberi kwako, handisi kuziva kuti inenge iri yei. Saka mai ava vari kutaura zvikonzero. Kuti ndakanditsebwa chirume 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 chirume. Saka ndikuda ndiripiwe mari ndiwane ndinotsvaka upenyu hwemwana. Upenyu hwandaitarisira hwati maramba nekuda kwemunhu. Ende hauna kuramba hauna kubata nechikomba. Wangoti we matambudziko ako wainetsekana wakapedza. Saka iwewe chi wanzwisisa here kuti vari kuda mari iyi? Ndanzwisisa asi ndine mubvunzo kudai. Mubvunzo wangu ndewekuti zvatakadanana namai ava kwemwedzi yavataura iyi ndichigara navo ndichisapota zvino panopera rudo panoitawo here kubhadharana? Panoita panopera rudo rwekuti nekuti wapera zii handiti achibvunza kuti mukadzi wakamubatana nechikomba azoona wabatana nechikomba iye anofanira kutoita zvekutiza ega saka haatooneki saka hapana kuti zvaunobhadhara munhu kuti anomusha akatodii munhu atongorova pasi Bazi unoona kuti here mashoko ake murume uyu achitaurira dai ati uyu yaive sando ameno kana makachererawo izvo iri sando rakatasanura ratarama saka sesando ndakazoti hai sando iri kanimboichengetawo mbijana handiti muona mai which means uri kuzama kuti is a tools ari kutora munhu sechishandiso like Saka uyu anoda kubata kumushandisa usando ihwohwo usando ihwohwo. Wataura nemuromo wako iwe. Iye anga ataura zvepamwe pake. Iwe chitaura zvaunokwanisa. Chitozomira ipapo tichionaka uyu zvaanotaura zvine musoro ndizvizvi. Tichamira pakati. Ini ndataura zvandokwanisa nemhaka yekuti Aiwa, pano pano patatiwazisa ndei toda kuti ndazonzwisisa. Kuti ndikubata mari usazonzi. Ndazonzwisisa. Saka wanzwisisa fine. Amba yamanzwa anokutaura mari yacho anokwanisa kuona. Unogona kutora mari yakawanda. Unogona kusvika muchembere chete aiunganidza. Mari iyoyo yakabatana inogona kundinetsa kuunganidza. Asi ikasawawo 3000 yamataura iyi ikasawawo Ndokuti kana muchiziva kuti anayo pane zvaanoita. Ikasawawo futi 250 yataura yoita mari inorizinika ingava mari iyi. Vanzi vati vanenge voda kunzwa dare dare pamutano dare rino rudii. Marambana murambana munogona muchidzoka mushe. Semunhu waidanana toziva kutuka taura zvinotaura uchiona kuti munhu wokutaura naye munhu waanopa mwana wakatozvagwa nevanhu achikatochitine mwana ashandiswa nemunhu. Zvino Taura zvinotaura mambo zvinotaura. asi ini ndinotarisirawo mawaniro andinoita handina pandinoshanda. Taura zvinotaura. Handina pandinoshanda saka ingatori mhosva kuti Izvozvi chero uchirwara ukati mhosva inogotongerwe kana muchiri havangoregi vanongota kutonga nekuti vamwe havakatarisa utano hwako. Iwe utano hwako unongona unge uchihuita kuti ita mhosva yako. Saka mukadzi uyu hatina kuti ane zvaakakwanisa mupawo yekuti 250 wanga utori nayo izvi. Ida kutotanga kutsvakwa futi.